Okay, guys. All right, guys. Sorry, guys. How are you, guys? Sorry, guys. Sorry. Tatiri kuda kuita life yedu anditika ye-entanglement. Saka manje, murume wacho na Dagi uyu ari offline. Dagi is offline, guys. And one of the ladies zvakara kuti tukumbira kuti live itwe mangwana ndo vakavati tida kuya tiri 3 Dagi na Anna na Kero. Saka yesiidha happy new year wangwarowa. Saka hanzi izvo tokumbira kuti tiche live mangwana apa nekuti Dagi uyu asikubatika. Dagi ari offline. Saka hanzi tokumbira kuti live izoitwa mangwana because vese vari 3 vari kuda kudini nge varipo kuti tiwisise. Toda kuti mukadzi wacho azvizive atiudzewo pfungwa dzekuti achiona zvose izvi zvichiwa zvakadai so vakadzi vese mukadzi wacho anonzwawo sei. Saka vakumbira kuti ngaiitwe mangwana because murume ari offline haapo haasi kubatika. Message yacho topinda netogara panapa. Hanzi was Zimu. Oh really? How was Zimu? Hanzi wakati tumwa tese tinenge tiri kumabasa. Live iri kuda vese varipo uri right Pinky. Saka vamwe havapo manje. The guy hapo. The person hapo, the guy hapo. Saka paka itomboisa pa hold. Tombomirira vese kuti vavepo tozo continue, guys. Yesi Eve tombomirira kuti vese vavepo then we will continue. Mangwana zvichwa tenge tiri kumabasa ndo chokwadi. Totozoita pakati pevhiki apa nyaya iyoyi because tenge tiri kumabasa tenge tisina nguva. Totanga makusendi chochaisa manheru. Saka tinenge tisina time. Totozoita pakati pevhiki. Anyway, saka semunhu angangouya hake. Watoronoka Enet, watoronoka. Saka semunhu angangouya hangu. Charity, love you too. Saka semunhu angangouya hake panapa, guys. Ndogona kungospare zvangu 30 minutes. Yes, tatenda 30 minutes. Uchiri kuziva style 30 minutes chete ndobva ndatoenda zvangu because ndato mangwana kuenda kubasa. Hanzi ngainde pa hold. Aiwa taisa pa hold Pinky. Nyaya taisa pa hold. Kutimirire Dagi. Aripo, Ana aripo, Kero aripo. Vese vari 3. Anditi maona. Ataura zvanga achitaura. Yesinyasha case zviri sei. Anditi maona. Saka guys, ndakudi ameno guys. Kaindi chidi compliments madzoka kama kudzoka kakuma holidays makamaenda kuma holiday muZimbabwe kuna data hanzi ndivarise nambotara pekutanga kuti vave nani nasi vari kutsika pasina kubata chimbo vari kutsika pasinasi. Aiwa tine nharo Mwari tinotova challenge tinotovaudza zvokutodaro Mwari kuti Mwari hamudaro. Saka Flossie aiwa nhasi riri kutsika rine nani. Okay, so guys, okay, akufona Kero pati vamwe havapuka. Hello Kero. Sismele. Zviri sei? Mobonde. Munhu wandinaya shop take mazuva so ndokumbira tizviite mangwana. Ndakunzwa toite pakati pevhiki papa ndokuudzai. Ndakunzwa ndoti zvodawo mese muripo zveshuwa Dagi wacho aripo ana wacho aripo. Because ana wamunzwa here zvanga zvichitaura. Ndaina ndikanocheka kulive regai ndikuudze izvo zvindabuda muchinda yanga chamborenga nemateksi akanga achizvidrive. Okay. Whatever chaichitaugwa naAna ndaida kuti mubate Dagi mumubate mangwana. Ndatomboenda kuna Dagini ndikanomuti ndanocheka mukadzi wako kuFacebook. Saka ndaona kuti message yaina yaenda ka1 yangotika ka1 haina kuno delete. Sismeli ndagara naDagi. Ana naDagi vakamitisana. Havana kugara vagara vese vanhu vakangomitisana. Vakamitisana vana vaviri. Vanhu 2 akatomitiswa kutanga then Dagi akavepa kuti no inini handina chokwadi kuti mwana wende wangu ngatikurumbidzisa because Dagi achindiudza aiti aidanana naye musikana vachidananira mumadzibaba. Saka pakaita mimba yemwana wacho Facebook Dagi anoti handa kuzvibvisa. Saka ndikati iwe chiita mwana uri kumusha then tochiita wedu tione kuti zvochokwadi pachaita mwana iyi. And ananga ari munhu anga ane time asingaiti mwana. Ane kwanga akarogwa nemuprofita wanga vamuroora vakagara for 6 years asingaiti mwana. Saka paadana Dagi anonzi aidana Dagi nevamwe madzibaba kutengesa kwaigara ikoko. Dagi akati wechiindisa mwana uri kumusha kana wamuindisa kumusha isi tochikanda wedu. Saka vese vanonzi ndevadhagi vamwe vanonzi ava like nyaya dzavo dziri complicated. Inini Sismeli I know Dagi kudarika everyone kudarika family yaDagi. Kumusha kwaDagi kuri kutaurwa kubheshinafu kupinda ndakabva last year gore randagara naDagi ndakabva kumba kwavo.
So iko kuna mai Judy koko. So wakaenda kwanogara na mai Judy. You know what happened? And ndinogara kuna mai Judy. Mai Judy vari kumasvingo kuzaka. Ndokunoberekwa Dhagi kuzaka uko. And Dagava auya. Dagava. Asiri pavuru kwatovhurwa ghost vaimwana. Kwatovhurwa ghost rakanzi Douglas Mtunda Sugar wezaka vedu. Amazimbaka. Mai Judy vari kuzaka. Vakamitswa naDhagi mwana 1 Judy first born. Ndobva vatizirana zvekumamisha zvazvibva varoorana vakagara vese. Haminoti vakanokonana chii kana kuti kungosawa kwaDhagi. Dhagi ndobva abva kuzaka ndobva vauya kuno kuSouth Africa. Auya kunoku akazama life. Ane mwana 1 namai Judy vanga asiya pamba pavo. Ndobva auya kunoku akawana umwe mukadzi vanonzi mai Trish second wife iyo yai second wife bosi vanopiswa mari. Akawana vanonzi mai Trish. Vanonzi mai Trish vakaita vana 2. Then ameno masituations then mai Trish vakahura and stuff mukadzi wake wechi2. Ndobva vasiyana. That's when I meet the guy. So inini pandamita guy takave ne 3 years tichidata na guy. Taita 3 years tichidata. Zvakaita nezvekuti iye aigara kunonzi kupumula kuno kuJoburg vanoziva. Ine aigara kunonzi kuAlex ndokwandichiri. So basa ragai rakapera achigara kupumula kwaaigara uko. Saka isusu tatiri vanhu vene vanga vari pakudzironga life. Ndasati ndaziva zvana nana. Inini vanhu vandakaziva i2 mai Judy and mai Trish. Yamai Judy ndakaiwa nemuzukuru wake kuna mai Judy vakatizwa nasekuru. Ndikati ndichimubvunza iye kuti kandi iwe Dhagi, what happened between you and mai Judy? Akati nyaya dzavamwanisiyana nadzo isu ngatishande dzedu. So ndobva ndagara nagai uyu 2023 bhaJanuary. Akabva kupumura kwaigara because ini ndine kambani yangu yandinayo kuno. So akabva auya kuno kuti akagara kuno uye achitsvaka basa tiri kuno kuteste panhwani. So ndobva ndakatanga kuona dzana Ana because vaifona. Ana aingofona I think mwana wake anga achiri mucheche mudiki wacho. Aingofona kuti mafamba emwana achifona achipopota. So ini ndikati ndakusaona Dhagi kuti chii chiri kuitika. Akati handizivi bata foni yacho nayo. Pandabata foni ndikataura naAna. Ndopavataura ndine vana naDhagi ndikadini. Iye Dhagi anoda kutaura kwandiri mudzibira pachena. Ndakatovhunza kuhama dzaDhagi ndodzakanditora kuti sekuru havawo. Nyaya dzakamira sedzakamira so. Iye muridzi wake nanyaya dzake naidini. Aidzoja. Hakuna kutozotusha Ana ari 1. Dhagi kana uya achitaura zvokuti vanga vari vazvere vari 3 vari kumusha kwaDhagi. Dhagi anotokuva vana 11 vari panze. Izvo zvokudzawo ndine mimba yaDhagi kunyepeko. Inini ndine full information naDhagi. Kune humwe huri kupumura. Dhagi akaita vakadzi more than 15. Inini ndakagara naDhagi only to find out no Dhagi is a player. Munhu yasitorina kana life haana life. So ndikasiyana nazvo then I move on. Kuri kugara Dhagi right now this lady akuita nezva anonzi Ana wekutembisa uko. Haakuzivi. Ini ndaikuziva I used to go there because pandakagara naye munoona kuti rudo sometimes hamene zvinomboitika. Ndakagara naye ndikaona kuti haagariki naye. Ndikatomudzinga ini because iye ndiye angabva kwaigara kwaya kugara kwandaigara. So ndikadzinga this guy last year muna January. Paakadzokera uku akatira kutaura neni kuti no mai Vanessa ngatitaure nyaya yetigadzirwe tidii. Ndachinja watora ndikafunga zvechokwadi the guy achinja. Saka ini ndikamuudza kuti kana wachinja bho ngatirambe tidana naye muri ikoko. Pane ndiyo ikoko kana wachinja zvechokwadi taura kuti imi machinja. Ndikange ndakuita zvekumuvhizitira ndichienda ikoko kunomuona. The lady ari kuhumana anonzi Ana, yes they can have vana 2 kana kuti vana vakaita sei. But haana zvaanoziva naDhagi munhu iyeye. Kwaiziva kwaigara Dhagi kutembisa kuri kugara Dhagi right now kumubvunza kuti Dhagi ari papi hakuzi. Ini ndaiwana munhu ari kuita akambani toenda kuna Dhagi ndonokuradza ifamba paDhagi nerumu rake bosi. Munhu wandakatomborarama naye funza kuti maybe tine something tiri serious muri kuona. Then ndandiri kutaura pane yamai Trish futa. Ndiri matero. Ndatera. Yamai Trish vandiri kuti second wife ava vakanobvisirwa mari vanobva kuti Pingi. Aita yekunorora mai Trish. Mai Trish vakaonana kunoku. Vakaonana kumusha ndobva vaunzana kunoku. Avaunza kunoku. Ndobva agara navo kunoku ndobva vakasiyana. Asi anga avaka navo musha kuBechnaf. kuBechnaf ndokunobva mai vake. That's where I went 2023. Ndobva ndakasvika. Inini kumasvingo kwaanobva muFacebook nebvudzi rake. Haana kuda kuti ndiinde because you know this my Judy issue.
maijiti vane makore vasikiwa pamusha ukwachipamba wanadhagi kuzaka ende munhu anongoinda pamwe vanoenda kumabasa kana kuti vanomboinda kupi life inoramba vodzoka bcause munhu akandotingori nehopu kuti murume wangu achadzoka havazitoziva kuti murume akatosvika kuno akazvara vana more than 11 musoro irikufamba pano inini handaizoita mwana nadhagi bcause ndine zvandakanotisa pakugara nadhagi ndaidzidza zvinhu zvakawanda daigara naye kuno kwaalex aita akabva panapa anongoti pamwe ndinoinda makotation ebasa kana ndikuita sei 2-3 days hadzo ane makore mangani dhagi uyu fonera manheru ane 38 this year is 38 full ukange uchimfonera sismeni 38 kids kwake kana achinge aenda kuchihure kwake dhagi unomubata dzichigumira kuma6 dzemanheru kana watoendeti kwanosviba dhagi achabatika atovharirwa samuel anonobatikira mangwana kuma12 dzemasikati oti no maivihe foni yako akazodhima foni yakazodini zvakazodini pamwe ano yakakuwadziwa akapozogwa akarohwa kuti anatogwa wakabvuya vanhu kana kuti anoshanda basa rei sismaili I have a book to write concerning this guy anonzi dhagi wandinotukirwa inini I have a lot to say concerning this guy uyo ari kuhukura hana zvaari kuzi ndade mabata iye murizwe nyaya manje ifoni yake iringotika ka1 hapo hasi available anenge anotauri nekwaari masikati ndambomutaudza ndimudza kuti tiura naye inini already ndakamuvha on ndatopa neimwe level yelife yangu idzi dzenyu izizi ndokumbura mutiurani so unowana kuti izvezvi pane kwaakatovharigwawo ana achita noizi aritendisi ana anoita bhita nevanonzi vaitrishi imwe mukadzi wadhagi aiti zvikakwidza vanofonegwa navo futi vachitukwa ende avo vatoine more than 6-7 years vasiyana nadhagi but zvikangomukwidzira uyo ano unotobata foni uvafonera chavatuka kana akada mari dzemwana dhagi akasamupa ende vana 11 vana dhagi vana vari kuchengetwa i2 ini dhagi ndakararama naye noti zveuyo ava vaitorarama zvekuti dhagi aibva kupumula oinda pamwe weekend kana kuti oinda friday unovata kwaana saturday odzoka kupumula ichitazo ini dhagi ndaigara naye mu1 room kudai tichigara naye ndikaenda kumusha kwavo kubhechinafu kwacho hakusi kumusha kwamai vake akanova akaona kuti masvingo asiya maborondo bhati vakaenda kubhechinafu mai vake vakanondidza dzavakanondi so this dhagi guy watiri kutaura naye sismeli I know andi musikana ndaitozombozama kutaura naye ndichimuonesa ndichimuudza kuti tivakadzi tose ndofanira kuve nehati nezvaari kuita izvi kana dziri dzadhagi hai aifanira kunge akaona bhodharo kuna dhagi havana kana life dhagi ane 38 years anoshande dhagi uyu this year ane 38 years this year ane vana muzera yose vana vadhagi unoti maanda 4 maanda what ane vana muzera yose nyoro dzega vana ivavavo hapana ari kuchengetiwa vari kuchengetiwa vana 2 vemukadzi wekuti pinge vakaita vamwe vese havari kuzvionera nyaya dzavo anoshandepi murume uyu izvezvi ari kudhriva matracks before aishanda aitozvesainedi zvinei now ari kumatracks ndosaka haya vane matrack haiwa watopedza kana ari track driver ndine zvakawanda zvandichatozokufonerai mangwana zvimwe zvinhu its privacy like that lady ari kuhukura ndakaona ndiri kudhira nemwana muduku pandaitai kutaura naye ndaifunidza kuti no pamwe achawisisa nditoriwo nefeeling yekuti no ndeumwe mukadzi seni tofanira kumboonesana saka dhagi uyu ndaikero dhagi uyu kuita vana 11 musoro vakadzi pose pose kudai anombonyanya kugona bonde zvakaita sei anodini anonyanya kurigona bonde zvakanyanya kuita sei haini aizodzva ndakadzipakazi is a man like other men sevamwe varume nje notizoti pamwe iye munhu anofanana nevamwe varume pamwe ari extraordinary zveunonyatsokurova makona chaiko zvevamwe ese makona I'm not sure handifakazi inini kwandiri aingofananawo nevamwe vanhu vandaisanganawo navo hapana chiri extra paya pandakakundikana naye I had to sit down ndigara pasi ndakatocheka kuti dhagi munhu akaita sei kana muri kuzvaronzi rombe irombe rekuti nayo yari kumuitira musinda anoziva kuti dhagi irombe munhu yasina kana life izvezvi angabva kumusha nezuro anga ari muno mualex kwandoshanda ane mukoma wake pamuwa mukoma wake hamene munhu wangu wakuona webusiness akandifonera amai vanesa uri busy ndikati handiri busy ndatowe busy kubasa kwangu akati no ndiri panapa ndaperedza mukoma wane munhu wavo webusiness wavaya kuona nguva izvo nokuti uyu unoti wanga anaye zuro kwai takatoita masikati uyo
ndanyepa ndatitaurai nadhagi hata ndinovetese zuro chaiko ndikandomuperekedza kutora mapepa ake ndati taurai iyo information iyo akaiudzwa neni inini muri kuona kuti dhagi chete munhu akazvita munhu akangwara. I would send you chat radhagi mazuva akuda kuinda kumusha achitaura neni ndandakatichengeta, but iye akaseta iye kudisapesa mameseji tikasendaura mameseji anodisappear maybe after time yes anodisappear. So andigoni kuti ndidzose ari kubheshinafu ikoko aitoritaudza futi ikoko kumusha kwakanga the day achibva kubheshinafu achiinda kumasvingo munhu aramba ainditaudza achifunza kuti iye ane hope yekuti maybe one day ini naye tingagadzira zvinhu. Uchigadzira zvinhu uchiinda pane barikano serero hope iseyo ndozvikundineta kuti andinoti zingunderei. Saka uyu ana ane makore mangani naye? Because dzungu riripo ana aiwa dzungu anaro ane ndiwa 93 ndiwa 93. Saya zvakaoma dzungu riripo akati handimusii kwai ndikuudze kuti handimusii ndewangu ndotogarapo ndine vana 20 ndakandoinda ugare wakazviziva izvozvo kwanzika kwai kudiko watara zvakawanda ndakatevera live pafacebook inini dai ndakatomusiya ndiri ndatoneta nokuti ndakasiyiwa nagai wake and izvezvi nda kuti gai wake akanditaudza same time amessage asati adisappear ndakurisendera ichat munhu akutondidisturba one no life yangu because already I moved on. I have a new guy wandiri kufungidzira kuti naye kana zvikafamba zvakanaka togona kutozoraramisana tese zvakanaka. Watove neumwe peseni wako? Ndakatomuvha quickly because ndakasiona kuti zvanadhagi zviri kundipedzera time. Saka munoona chiri kundipeina ndechekuti ndakuda kuzama kuve loyal kumunhu wangu wandinaye zvamanje. Akandikumbira foni akaibata owana ndiri kutugwa naana ndiri kutugwa nyaya dzadhagi dza2023 achafira sei? Aiwa hazvibudi. So muri kuona izvezvi auya kuzondiona mufacebook ari padheri saka inine zvandiri kutsvaga zvangu pamakula tatizi ndasvika uko ini ndichakati ndoda kuti mutsanganise ini naye nadhagi naana kana mawana mukana batai dhagi akuudzei kuti that lady munhu akaiti uyo ane bhita aya nayo ndiri kuinzwisisa nendo ndakatosiigwawo pain nagai ndakagara naye sisimeli asingashandi zvinhu zvakamuomera achipretenda kubheheva senge munhu ari right only to find out no apa ndiri kuda kutoitiswa ndikabuda mahari saka ndabuda mahari ndoramba ndichiteerera iproblem ndabuda mahari ndoramba ndichiteerera andorozoti nemimba yadhagi ndine mimba yadhagi yandowane dhagi ndangomutarisa agere kudai ndinoona kuti no izvi andida kuita izvi handizozvigoni. Iye I think akatomitswa kuzvinamba 7-8 haatoteveri pavakadzi vadhagi vekutanga haatoteveri. Okay, alright, right. Saka tori tichega titsvage ningikiri titsvage anzani uyu anzani uyu Ana titsvage Ana uyu nemunadhagi wacho. Alright, ini ndakudzokera padeni pamuri kuti muchaita live yacho namofona during the week ndiri kukumbira kuti mundijoinizeyo. Aiwa ndokujoinidzai mose manje ndakutopinda padeni tokujoinidzai mose muri 3. Alright, iripo. Alright, naita basa. Alright, sharp. Saka mainzwa nyaya yapeseni ka nyaya yagai ushu anonzi gai anonzi dhagi ushu mainzwa ka nyaya yagai anonzi dhagi pane vari kubvunza dhagi mufana wedu kumvenga aripo ane rimwe zita aripo ane zita rakanzi Bondi chiko ari kuzviti chiko Bondi wakandidisappointa here something like that ndiye dhagi ye. So dhagi hapo tomirira dhagi guys because yakuda vese vari 3 pastikeni tinyatsohwisa zvisere dhagi Ana Kero handika because uyu Ana akankuramba chidisturbawo Kero aita move on Kero akaona mumwe munhu akaita move on saka afangu kuramba chidisturba munhu chindamuona kuti anotaurisa Ana but gai tigovabatanidza vese tigoona totangira papo tichienda kumberi handitika hanzi ndiri Turu iri kuramba kuedha fona Pingi
ndaishumbura tachi kutsvagai panapa pane mhaka mamusipo pane mwe live yedu pari kuda kuita macontribution ndisina kusvika kwanga chikutsvagai hamuchabatiki kuti tiite macontribution abikisemu pano palive koma muri kupiko naye asikana hanzi ndakatotukaona ana ndazvokufona ana kweiwaitukwa uri girlfriend yadhaki futi here dhaki wakaoma asikana umwe uyo pingi uyo pingi ari mucomment section wanga ari wadhaki zvichifona guys sai number pingi afone isai number pinga phone nikipinga phone guys isai number pinga phone isai number pingi ndofunga ndemumwe anga ari pa list ya Dagi isai number pinga phone kuti ndanotukobona ana sadwa kuti mose muri form sangane mangwana pakati pevhiki apa chindipawo number guys pinga phone nyorai number pinga phone nyorai number pinga phone nyorai number pinga phone nyorai number pinga phone guys hanzi nakanzi kana tsisi vangu alright pinki alright tafunga pamwe kudai uri mumuchilist alright saka guys tivamirira ndichika pakati pevhiki kuti vauye hanzi mwana wangu Butler ariko ndizoti namba yake yakafamba sei ya Butler kune yangu inogodzima mamwe macontacts munoziva tichatsvaga namba ya Butler tichatsvaga namba yayo ndingikiri ya Butler tichatsvaga namba ya Butler right hanzi ndisisi vake kaka guys kana vari kwena mwanda kumbofonawo tisati ndainda zvangu tozosangana pakati pevhiki tamboisa pahold nyaya iyi zvakaoma Dagi wakaoma vedwe kwai misi chirongwa chokufonera rumwe muchinoza ndondoari ndichauya nacho ndondoari ndichauya nacho nemusi wesaturday chinenge chine chirongwa ichocho paweekend chinenge chine chirongwa chokufonera maboyfriends enyu timboona kuti how loyal are they timbofonera maboyfriends enyu tichitaura navo semagirlfriends avo Saturday kana une munhu wako guys uchandipa nhamba nemusi wefriday unondipa nhamba ndogara ndinayo nezita rake nemunhu anofungidzira kuti ari kudanana naye kana une munhu anofungidzira zita raunondipa ndofona pano palife tofonera murume wako tichiita hedu kunge ndisi uya tinzwe anga ane UK line pamwe atoriwo busy kukutsvagai anga ane UK line anga asina ari busy kutsvaga anga asina UK line inofanira kunge yakaenda nefoni yanga iyoyo zvinhu zvacho ivari pari kufonawo hello yes muri sei ndiri raitika njani ini tine yangu kandi ndine mukadzi wemunhu handinetsa nemurume wangu hey muzimbabwe ndakatora machatsi nenhamba ende nemurume wangu ndobva kurumidza kudhirita asi wangu watotora ndakatora ndobva ndamaisa mufoni mavo and then ndobva azodhirita but I had some chats mukadzi uyu mukadzi muzimbabwe mukadzi wemunhu avakagara nemurume wangu vakadzi vanhu vari kuchira hombe wacho ndokumushaya murume wada kundosvika udatotama kutoenda kumurume zita rake repafacebook ndoriziya remurume wacho remukadzi but remurume ndokumushaya chiti pachinyora zita racho ipepa remukadzi uyu timufonere tiwo kuti kose ada kuputsa imba yako yani wake murume because akaramba achitandara takuwo mutsvaga murume wake totomudana pana zvivire pano hazvizonakidzi ndikusendera zita rake repafacebook ko hauna namba yake namba ndakatora so uyu murume because ndakamuudza kuti ndinonoudza murume wake kukuraiwa so amenoti akabvatura foni yangu mbadhileta evidence yangu yese yandinayo because ndandati ndikunoudza murume wake zvino manje tinongotoita zvekumupindura nemeseji kuwhatsapp kufacebook tarachiyawo nenhamba zviri easy katitobva titomubata titoisova izvo zvokuti aiwa maibhoyi mukaramba muchienda mberi tochiudza murume wenyu
kuputisa kumurume wacho saka ndiri kumeshaya. Aiwa hatimbotange nekuudza murume rega timbotanga nekutaura naye timbotanga nekumutaura naye timbomutsvaga timbomuudza pari pashe tomupawo warning akakontinya tochiudza murume wacho totodana murume wacho pano tochitomuudza kuti pane nyaya iri pano iri kuitika. Madhamu anda taura neni motaura otaura naye ndisendere yes ndisendere then nemusi weThursday ndinenge ndavatsvaga vese ndokuudza ndoya navo kundisire message kuWhatsApp. Alright sharp. Okay. Saka ndodzimwe dzatida kuti tifambire dzanomazuva mai ava vane murume wavo varikudanana nemurume wavo uyu handimaona mai ava nemurume wada nemurume wavo uyu saka tombotanga tadini 2025 toda kuziva mazita guys. 2025 ngatimbowiranai kuti zvinhu zvigadzirisike zvichinaka guys. The names must be said. Handimaona kuti zvigadzirisike right. Again ndidedze iyi yatove different story yada kufonera apa yapinda izvozvi. It's a different story. Iyi guys yapeseni uyu yapeseni ari kudanana nemurume uyu tichaifambira andika tichaifambira Thursday tetinayo panapa regai ndiifambire ndimbotsvaga muno kuti hapana nhamba dei papa nenhamba tatofonera mukadzi chaizvozvi saka nhamba hapana ini regai ndimbotraya kunotsvagana nemukadzi uyu nditaure naye regai timbonzwa uyu kupinda 25 nemadambudziko vaimwana 20 achingotanga here maproblems asikana zvakangooma hazvo. Hello dear. Ndinofara hangu uri kushungurudzika neiko naye munin'ina chiiko chiri kuitika? Ndakachengeta mari yangu kagore rese. Ndakuda kuti ndizvitora mari ndakuenda kuZimbabwe nditengera ramama zvinhu ndikona kutengawo zvokuita. Ndakona mari yamuna. Mari iyo wakaisa pai? Pane zvigaba zvesimbi zvezvi ndozvandaitenga ndochandakatenga saka ndaisa muchigaba imomo. Chigaba chegara paichi? Chegara mumba. Pai? Chegara pabasa pakambani saka hapana munhu anokwanisa kupinda kana kudini. Kunze kwomurume wako? Vanhu vatinoshanda navo. Kunze kwevanhu vatinoshanda navo. Saka ndakatozongobvunzawo mumazamba ndikati ndachengeta mari yangu. Ndakavaza zita rangu ndachengeta mari yangu pada ndichifuna kuti yakaenda kupinda ndakashanda gore rese. Vakati alright ndozokufona ndozotaura minutende. Amazuva rovira vakati kuti mari yangu yakatorwa nemukomana akadai dai. Vakatodiscrepa zvaari nezvanga dzakapinda. Vakachinjanisa kabara kura vachengetera mari akangotenga sengero dzachiusiku zvino kuti mari yako yakaita sei. Akaenda ku Komune ndikamubvunza mari yangu ndowakaitora ndakatomuratidza mascreenshots. Kana muchiti ndakaitora ende kuise kwamunoda kugadzira kana kuti ndakaitora zvodzoka. Mari Inge 27,000 rands. Yewe wanga washandirawo wedu uri madhimbo uchungadza mari yako 27,000 rands munhu ongoba. Basa richirechirwadzi ndachogara chichotukwa naurungu kana usingazvi kuoneka uri mukadzi siyana nazvo. Unoita basa rei naikoli? Basa racho rakasumburi pamutemo chairi mambanje. Mari mambanje kuchobheko? Mwedzi dziri mapai? Mumarooms. Mumarumu mbanje dzorimo mukati memarumu? Dzorimo mukati memarumu dzimwe dzorimo panze zvodhipenda netype yacho. Pamwe papurazi? Unopasimburi papurazi. Hapana ndachimboziva kuti panorimwa mubhanjini dzekwedu. Panotenge panotongori pakambani. Izvo. Kambani inoita basa kuri mabanje? Uye South Africa yakaoma asikana. Chero wachembera South Africa inokuburira zvinyuwani everyday. Zvinyuwani zvoga zvoga zvokubuda South Africa. Saka iyi ichori kambani asi kambani iyi inoita basa kuri mabanje. Inoita zvekuti wakasvika unotofunga kuti panotengeswa mota.
ati mukati kati wazopinda mukati kati manje. Saka mota ifront kunotengeswa mota kufront uku mbanje dziri mukati dzine dzichirimwa dzakawanda pasei dzine dzakawanda sei anenge ari marumu. saka mukati memarumu dzine dzakasabaiko mumabhaketi dzinenge dzichazo pane picha zvinenge zviri muzvimagaba zvine zvichioyeredza mvura inoita zvichipinda mutire zvichinorasa mumagati zvobuda nemapaipi zvichienda zvinondori kambani naiwe yakadisa mapaipi ekurima mbanje mukati mumarumu imomo vanoziva napo varungurungu chaiwo white chaiwo havasi vavega vanozviita kana ndakatoshanda kuru3 kwekutanga rakazongoperawo varungu vakabirana pechi2 varungu vakabirana futi apa ndopapo pechi3 guys langa zvokuita kambani inenge ichinzi kambani mumarumu zimba inenge yakakura imba iyoyo ine marooms mangani yamunorimira yamairimira mbanje ipapo yaine 7 rooms saka marooms ese anenge ane mbanje room 1 inogona kuti wapa mamiliyoni chaiwo dzinodhura. Saka mbanje idzi dzirimi kana madzichirima dzozodii dzoitwa sei modzipurura modzipeka kana dzaibva chodzinanita dzooma munonanikepi gadzirawo imomo marumu imomo futi hatitombodi zuva dzavakaisa zvimashini zvokuti dziome munoiswa maekoni nemafeni saka kana dzaoma dzodini dzopekwa dzotrimwa dzosara dziri skank manje dzozotanga vozotanga kutotengesa. vanotengesa kupi vane makastoma avo hobho amene kwavanotengesa vatombokudze ema munana chamunoziva muvhimidzi kana kutora pichi kana kudii pane makamera mukati mubasa meda makamera angori kunze kumoto so apa pamurungu vaitoita nemukadzi wake ndokubva tatonzi tiuraye zvinhu zvese kozi mukadzi wachainzi anogona kusonza polisi tiuraye zvinhu zvese mamboenda kuzimbabwe pakubasa rinenge rapera inda kuti ndichitora mari yangu kona mari akakonana nemukadzi murungu akakonana nemukadzi saka murume wachona akabvati mukadzi anogona kuzonza polisi pana kusikaringe timbouraya zvinhu vamauraya mbanje dziya vatatodziuraya dzese munodziuraya sei kutodzicheka cheko chekuti chinorasa makarasa mbanje vakanodzirasa iyo okay zvazvanononga vakanozvirasa saka kwakasara kuri clean kusina kana kasara kuri clean usina kana evidence yekuti ukatosvika hautombofungidziri kuti papa nechini unarunguita mari guys sure unarunguita mari guys matichimarumu achikaridza kungodzvarawo mbanje hei saka imi mashina muri vangani tembe weti 10 pakadzingwa 2 pakadzingwa 5 akambani chaiyo inoipe vanhu 10 saka masara muri 2 ainoti mutambano tobvatasaka tiri 2 manje pa6 months ndosaka taita kuenda 12 hours saka ndakati kuti ndingoshinga nyangu basa chirwadza ndozvoti pamwe ndikaonawo something ndokwanisa muchinita mwangu ndine 24 years ndine mwana wahwana ndochikoro chambomuchengeti saka ndo futi mari yobikwa ndakaita utsinyake mukomana saka varungu kavaudza vanongo vacho vaingofevhera mukomana vanobva vati nozvo kana vanotoshandisika kuti ne5000 vanofunga pamwe mutema achengeti mari yambovatamidza 5000 chiti ndisirewo ewallet kana ndakati ndashaya 27000 waizonditi waiwana kopi ndiwaita basa rekubaba nao saka mukomana yari kupi akakusha kwangu akatouyawo kuno but ari kuzvikambi but madzibaba ivo havangambofemberi kuti mari yake yaviwa nemukomana mutete murefu havangambofemberi nandovaziva havandizivi ndakangopiwa namba dzavo ko madzava vakandi kuchigadzira zvinoti atidzosa mari yacho
avachabatikira vakati ndambobva online vakangomira pasita zindambobva online mazana vachiti mbobatika nditombozivi vaingonzwa kusouth ko saka wakazodiwa wakazoenda nei kumusha vaitipa mari yetransport saka ringenyongwarira ichizvo vaitibhadhara vangara kwese holiday saintotipa mari yetransport yotiendei kumba kana wakudzoka waikudzosa timusaburise dhiri chikafu vachikutengerai zvise pekugara pamakapiwa chikafarwa kutengerei vanongokupai penyu pawiki muzvitengere chikafu but sezvo muchigara ipapo rendi nemagetsi nemusinyabhadhara saka imimi mari yenyu pawiki vakupai mari katatokawando vaitipa 122 rand pewiki katataaitunga kupo 2000 iunoinipa 2000 mwangu emuperi padenga bcause anga ari mukomana zvamaita kuora 2468000 yakupera kwemwedzi patakaita kutsinye mukomana uita kubatsa saka izvozvi waenda kumusha kaona pekutotangira so watomirira kuti ende zvakaoma chokwadi iwe zvauri kumbe kuchiva uri kumusha kupi kuchitungisa achidzifambira kuti mukomana adzose dzifambire kuti aba adzose ega mari yakatora vanosinovarongonyauda mari $100 yematari kwese kwandiri kupiwa kwenyucha vanongotinoda mari nini mari yechekuchipa vanhu handisisini ende haungaiwani zveshuwa haungaiwani kukaenda kwana poro kuvanoda mari unongoendawo kusevhisi kuna vamwe handari kwenyu chitungisa kwede vana poro vanhu pane vanhu vachaimbonzo ndambotosendera namama wangu yaitotaura nomumwe manzi taimboinda kumateshe kuenda kosisi nepedza kurwara saka ndavangoti pamunoenda zvangu vakatengwa ndizvo vati zvinhu zviedzwa unongozamawo zvinhu zviedzwa tichambozama saka muchadzaka izvozvi muri off season muchazodzokera futi kumbanje kubata handizivi nekuti takauraya zvinhu kana azoti dzokai ndopatichadzoka kana akasati dzokai hapana makutotanga kunoningirira kuti mupei nhamba ndidoda rinyaro saka makutanga kutonodzvara futika kana kuri kuti ati dzokai ndida kutotangidza hei sa iwe wanga usina akaunti bank akaunti handisina zvese izvozvenyu ashe sori yako but chimbodzifambira kana zvaunoita usaenda kumahwanonhwando anoshajwa inda kuchechi unoti ada kuungonongwa inda kuchechi you've got nothing to lose because unongosina mari wabvisa ingoenda kwachechi unonzwa kuti chichiri kuitika unenge usina chawadusa just go kuchechi pasina evidence panonetsa ndizvozvo iwe chingodzifambira kana mari yakabiwa naye achadzosa afa kudzosa dzifambire sori hako mwanangu sori ufunge sori zvako naimi mwana ne24 years anga achinoitawo life yangu ounganidza mari yake yembanje 27,000 mumwe munhu anoshanda neende mazimba so munhu anoshanda neye uchinyaza chigaba chake chaisa mari uchinyaza chigaba otora osiya chisina mari otora chine mari ende zvakaoma hazvo nyaya yemwana wedu wei right tisitarauyereva zvakaoma right varoda kufona chofona itinzwe varoda kufona uyo anga achinoda kufona ngaafone tinzwe Evelyn fona idzo namba dzawapiwa idzo fona tinzwe zvakaoma fonai guys tinzwe right fona tinzwe akadzoka ngavhura akaunti chigaba hachisi safe
zvakaoma. Right, fona tione. Fona tione, Evelyn, fona tione. Madhume chishongo avo ndivanenge vachida mari zveiye mari haana. Okay. Alright, hanzi kwachibanda media. Alright. Chigaba chino chigara wega, chigaba chino chigara wega, shamwa kune dzimwe mbavha dzinoita kufembera kuti mari iri pakati. Kune mbavha dzinofembera, chinotoda uchitoziva kuti ndakaviga pakati. Pane anofanira ere guys ndine zvangu makanoenda kubasa kana pasina anofanira ndine zvangu tosangana nemusechi pakati pevhiki apa. Sangana pakati pevhiki. Varipo here, aripo here anoda kufona, aripo here anoda kufona. Daira ikawasikana. Haichapindi foni yake yangoti koli, haichapindi. Haichapindi foni yake muchichikuitika network. Alright. So guys, regai ndinde zvangu tosangana nemusechi Thursday. Andika tobatsana nemusechi Thursday tichiuya nenyaya idzi. Mai ava vekudana nemurume uyu naDhagi nemhuri yake. Andika Dhagi nemhuri yake naava uyu Lester wo vekudana nemurume wamai ava vose tovaunza pano nemusi wechina totangira ipapo. Animaona. So guys, thank you very much guys. Motiregerera guys, ndikunyanya less talking. Ndikuita less talking because of fasting. Less talking. Ndosati handisi kuda kupinda handisi kupinda pasocial media zvekudaro because of fasting. Ndechida kuita less talking. Less talking. Saka ndikumbojamba like kusvika ndapedza. Animaona kusvika ndapedza mandikiri ma-prayers aya, ma-fasting aya. Tozonyatsoti full time. Kada kugara uchifamba pasocial media nekudongorera zvinonetsa, unorasa purpose. Miedzo inouya unosangana nazvo. Saka so far tikufamba zviri bo zvekuti very peaceful because unenge uchingori kana ndisiri padiaries afafona, kana ndisiri padiaries handitoripo pasocial media zvachose. Hello dear. Yes, kuri sei? Tiri right kanjani? What's going on? Chi. Tanga pekutangira ipapo. Tanga pekutangira, take your time. Zikamba unyaso tangira paino tangira nyaya yacho.
Nengo chokurona. Already smell yangu yakamera dekona. Ino ndiri a single mom. Ina wana two. Ndine wana wangu two da ndakauya kuno kuSouth Africa kusozama kuzvishandira. Kuzama kuzvishandira kudaro sevanhu muzoti tese tiri vanhu tine mafeelings tine ropa. Sineri ndakashanda 5 years kuno South Africa. Ndashanda 5 years nekwanisa kuchengeta vana vangu. Ndichizamawo nepandinogona. Saka nokufamba kwenguva unosvika pamakuti rega ndichitsvaka munhu wokudii kufambidzana naye. Pakunotsvaka munhu wokufambidzana naye kudaro Sineri, handina kuziva kuti munhu wandiri kunofambidzana naye ane zvinhu zvaakandivanzira zvokuti ndakazodiscover late. And zvatobatira pandiri chirwere. ndanga ndisiri munhu ane chirwere seSineri. Ende munhu wandakadana naye haana kuda kundiratidza shuwa dzake kuti akamira sei paropa rake. Nekuti ndinorangarira ndichisati ndatombosangana naye takataura nezvazvo. Akati seuchimanya zvokuda kunotestiwa wadiwa wanotestiwa iwe uye nemaresults acho. Tikati ko iwe ubva wadii? Akati inini kudhara ndakatestiwa ndinotestiwa ndina chirwere. Chandinetsa ndechekuti zveshuwa iye pakutenga makiti yekutesta HIV takatesta tese anga hapana pakabuda pasina zviripo. Ende ndiye munhu wandakarara naye mumwe R1. Ini ndaitestiwa ndiri kumusha taitoita zvirongwa zvinoitwa kumusha zvokuti vana vechidiki vanotestiwa muchipiwa mafamily planning zvakawanda maorganization anoitwa kumusha. Ndaitotestiwa ndichitoona kuti ropa rangu rakanaka. So pakuzonosangana nemunhu uyu temeli kuti ndizive kuti chirwere kana kuti takashandisa zvo zvisingaiti kunotesta kana kuti takaita sei. Nanhasi handikwanisi kuzvitsanangudza. Makatotesta mese mukatoona muri negative mese ndezvarini? Paari hapana chinhu chakabuda. Ndezvarini? Last year August. Last year August. Saka this year angatozochibatira kureva kuti ndopandinofunga zvevanhu vanoti point yangu kwamuri kuda kubvunza pamwe makambozvinzwawo kana kusangana nazvo zvekunzi vanhu vane keriya. Vanhu vacho vane keriya vanenge vane utachiona husingabudi kana kuti handinyatsonzwisisa ipapo because nanhasi ndine mubvunzo usina mhinduro ndire wandakadai. But pakutesta keriya ine chinhu inofamba ndinyatsogaizi keriya zvinofamba sei kuti ine chinhu inofamba nechigwere here ichingozodza vanhu kuda. Asi pamwe chiri chingaramba kubuda. Pamwe chiri chiribva kubuda chino iri keriya yayo asi pamwe chiri chiribva kubuda. Thank you Mukoma Mombo. Thank you hanzvadzi yangu Moboys. How are you? Thank you. Ndakuona yemabikigozana masizi vanhasi. Pakeriya apa panondinetsa ini. Pakeriya panondinetsa kuti zvinofamba sei pakeriya. Naiveduwe pakeriya panofamba sei apa? Ko imini makatenga matesta aya anga asina kuexpire. Makataridza expiry date. Izvozvo handinganyepe handinange ndazvitarisa because ndinyakutomatenga ndinokuklicks. And handifungichi havangambotengi zvakaexpire. Kana wakataura clicks havangambotengi zvakaexpire. Saka chii chakaitika kuona? Hapana chakabuda. Iwo unawo kana chawakamboona kana mbame mukomana kana chipiritsiwo kana chii chokufungidzira kana chipepawo kana something? Handina kana one chandakaona. But zvakundinetsa ine kuti pakunotesta kwandaita inini manje ndakuwana positive. Ko iye pamakatesta pakanzi chii? Pawaita positive iye akanzi chii? Iye haana kuenda. Ko wadi mamboita mesindotestiwa alright mira kola. Koka thank you Nyaradzo, thank you. Ko kana mukanotestiwa iye akanzi negative iwe akanzi positive usati wamhanya. I just want to ask you
ehe pobuda iwe wakanzi positive iye onzi negative. Ndomwe mubvunzo rumandiri manje wandiri kuchibvunza ndega usina mhinduro kuti alright nokuti kutaura kudai handisati ndamuudza zvinhu zvakamira paground zvakamira sei because ndiri kutya kuti ndikatanga kunomuti ndiwe anogona kuti handitinotesaiko zveshuwa hana anotosungisa iwewe saka ndozozvikundinetsa simeri ko mati kuinda mese kukliniki wakati iwe chiri kuti positive yacho chii wakaenda kunokutiswa kliniki handisi munoziva kuti kuno kusouth africa uku vano zvimamobile exactly zokutocho uchingofamba kuti ega ndimbotsauka apa ndimbonodi imboenda kumwe handingoti imboenda kumwe unozvicheka kudaro sisimeri imboenda kumwe chimboenda kumwe kona chimboenda kumwe kuti vanga ndozvimwe ndandichitofunga kuti pamwe ndiende kumwe ndisati ndoziva munhu akamboenda kuno achitoswa zvemastreet izvozvizvi achibuda mapositive ka akazoenda kunikiri kunoita zvemablood chako chako kwanga ari negative pasi zvomuroti zvaimuti positive imboenda kumwe kona handina simba ndongori munhu wekuti ndotoshaya chindoita sei kwekeni habatwi rapapi neupenyu ende kana andotena achitana chakabuda haana positive yakabatwa akabatwa kuti anga ari negative I think murume wacho saka kureva kuti inini pamwe ndenge ndakachitorapi sisimela unoshandepiwe anozarazara nyika yese unoshandepi anongoti unoshandepi ini ndiri kutepeni pai mumakicheni pamuoka kumba kwako kwaunoshanda una nechigwere pamuoka anobata reza ukanochiwana chatsonaame sisimeli izvozvo handitozivi ndotangira papi pakufunga kuti vamwe zvokungomudza imbomira zvokumbomudza kana chimbomira shamwari imbomira zvokumuudza kuitira kuti kana ari keriya iyoyo chimbomira zvokumuudza iwozvo wochiita makabva kutesta rini iwe chingoti hade chimbonotestiwa futi handika moenda mose takatesta muna agasti gaiti ndomutanga sei manje kuti hande tinotesta because ndiri kutya kuti imboenda wega kulebhu unoteswa uri wani ndimbodzokera ndiri wani kulebhu usaenda kune zvemurodhi inda kulebhu unobhadhara mari chako chako testwe ropa uinde kumalebhu kako ndoda kuteswa HIV vatore blood vadhonze blood chachato riende kumasembus unyatsokuve shuwa nepfungwa dzangu sisime ndokumbura kumbokudzosera kumashure nepfungwa dzangu ndonase kuti munhu uyu ndiye kana kuti anga agara anacho kana kuti akachitsvaka because pane statement raakataura muna november pane statement raakataura muna november saka mashoko akataura iwo ndikuzama kumabatanidza akati kudii nezvave paropa rangu akati kudii unoziva kuti chinoitika nechekudai sisimeli handiti mukugara tichifambidzana kudaro ndiri kubasa handisati ndave meriti zvokuti ndozinatororwa naye kana kuti kudii uyu tinogarisana but unoziva kuti varume vanoda kutokushandisa zvai zvokunge watiwa mukadzi wake zvokuti chewabva kubasa wakaneta anongobhuya ndikuite akufungiri saka uri munhu nenyama dzako unonzwa kuti panapa nyama dzangu hadzisi kudi kuvhuma zvinhu izvi ndokwanisa kumuudza kuti aiwa nhasi ndakanetsa kati handisi kuzvikwanisa ndopaakabva atsaura mashoko ekuti rimwe remazuva muchazosheya nevanotokukumbirai futi kana nevachakuudzai kuti ngatirarete semuti semisa kuti muchashayana anokukumbirai kana chakuudzai zvokuti ngatirarete semakusemisa yangoshaya kuziva kuti zviri kureva chii zvaari kutaura anoumana wena munhu anongotaura mashoko ati anongopodzera so saka manje nekuzosangadzani zvandasangadzani panoda kutozoti pamwe anenge akuzozviziva muropa make kana kuti chii chakaitika handisi kunonzwisisa achimbotangira pakuenda kumatest first blood test unyatsokuve chokwadi kuti kwanzi kudii then kana zvauya zvakadaro then tochiona kuti totangira pati kuti tozviita sei asi nawo ndoda mashoko andoda ngokudzidzisimeli ndimwe ndokwanisa kupodera pachena inini
ndinoda kuti rimwe remakore kati remazuva muchadzokorodza life iyi kana muchairekota muchaziva witness welife iyi. Handina basa nokuenda kujere, handina basa jere rinoendera vanhu. Sisimeli ndiri kuzoisa poison muchikafu. Aiwa Kutanga muchandisungisa ndiri kutaura pamberi pepeji renyu. Aiwa wona muningini enda kumatesti ndikadzoka. Sisimeli ndikangonobatwa futi. Sisimeli ndiri kuuraya munhu. ko vana ina handisi ndiri kufa, ndiri kuuraya munhu. ko kana wauraya munhu wa munhu tazviwa uchauraya ko vana nokuti kana wauraya uchienda kujereka ko vana kana ndaenda kujere vanonogara kurudzi rwavo vane family yavo vanonochengetwa ikoko kana vakaurawa ikoko ndizvozvo because varume vari kujairira simeri vari kuti abuse. Munhu ingotaura shuwa kuti ndide asi ndakamira so inini ndichazotrenda ende ndichatrenda ndiri kuuraya ende handirambi ndapedza kuuraya ndiri kuzvinozviisa kumapurisa ende ndiri kuuraya zveshuwa. Mugare makatotarisa makateerera. Ndichaenda mangwana kana sora mangwana ndichabuda ndoenda kunotesa. Ndikaona zviri ndizvo ndiri kunotenga poison ende ndiri kuzotomuuraya. ko kana kuti hazvisi Sitomborambi sisimeli because ndiri kuzviziva. aiwa usapupure iwe usapupure negative usapupure zvinhu zviri negative ngati mupenyu wako because satani akateerera zvinonobuda zvauri kuramba kuti aiwa zvibudi zvakadai zvonobuda izvo because uri kutunga mudzidzisani kumberi anonokupa zvauda kunzwa izvozvo ndati inini kana zvikanobuda zvisizvo iwe watoplana kumedha kudai perfect medha zvonobuda zvisizvo uchamuraya here Ndikanobuda ndiri negative ndichanotsvaga futi pamwe pechitsirika pechifoni chingotestwa ndikaona ndiri negative simeli ndosiyana nazvo ndotogeza maoko ndototiza noupenyu hwavo ndotobva pari because ini ndinozozva anohura here sisimeli varume hamuvanzwisisi. Tiri kumakisheni tiri kumabasa uku zvavanosora vachiita hatizvisivi. Vanoshanda mune zvavanoitesa hatizvisivi. Ende handisi munhu anomuteverera achitereka anoda kunzwisisa kana kuonesesa kuti ari kuita nezvei because kuzvati pamwe zvinoperera muno muSouth Africa undiani anozvisiva. Ndizvozvo but pamwe pamwe uri kungofunga kuti varume kune varume vasingauri pamwe hana chanotoitawo handiona kuda kungobata kwese. Let's say nokuti kusemunhu anodanana naye unogara naye dei vapanewo zvimwe ungadei wakandozvibatawo kana 1 or 2 or 3 things message something pane chinoitika chaunongobatawo kuti ungofunga kuti pane vababa pane zvavari kuita. Ndisimeli handisi munhu wokutarisa zvinhu zvemunhu ende anoti sokuti chiro mukataura naye anotokuudza kuti aiwa munhu imubise. Ndinoziva zvandakavinga muno munozvisiva izvi zvinhu zvokungoti uri munhu endaakaweruka handikapa ndingazoti ndinawo ugare ndisina munhu but iye anotozviziva. Handitariri foni yake handidi kuziva kuti ari kuita nezvei. Ndinongozvifokasira nokuchengeta vana vangu nokuzvishandira. Saka zvokuti unoona kuti munogona kukutorera advantage yekuti uyu munhu yakatosara kana kuti akatodii kana kuti akatodii munhu obva kuita so but ngaanamati kuti ndinonotestwa ndobuda zvakanaka. Ndikasabuda zvakanaka aiwa muchainzwa mheterwa muchainzwa ichibuda nepadebena ende musashamisika musatya. Jere rakanzi nderevana tinouya hedu kujere kuzokuona asi kuti kujere tinotokutumira hedu sipo kana waenda kujere tokutumira zvedu sipo nematauro asi aiwa tinokutumira kutumira uri mumwe wedu hatiregi kutumira ungagogeza nemvura kutumira tinokutumira hedu sipo tiri kwasi kuti aiwa sipo chidzirambire kuti tisenge takupa here saka sipo nedzedu nokuchidzirambire isiri kuzama tosauraya munhu chero tikanzi kudii it's not the end of the world iwe kuti ndoda kuuraya munhu saka sipo tokuikira hedu kuuraya is not like ndiri desperate. Ndinoziva kuti vari kuvachakomenda mucomment section kuti kutopenga hapana ari kumbodaro kana vanhu vakutoti hapana ari kutombodaro kola rega bata wakadaro hapana mira ndikuverengera macomments hapana vanhu vakutoti she needs help uyu akati zvakaoma uyu akati ndabatikana kola deno mwari vadayira and uyu akati ndosaka ndakapikira kuzvigarira ndega nevana vangu uyu akati treat every man you meet as
HIV positive atiumaenda kulab mese anditi uyu akati kola unofunga kuti life yojeri yakanaka here usadaro uyu akati but akati anoda counseling should be fine uyu akati she needs counseling simile hapana munhu everybody ari tosympathize newe hakuna kutaura chichiri negative because anobhlokwa vanotodelete macomments comment section maadmin hapana munhu usatombowana kwa but comment section but isu tiri kuwaridzi nenyaya yekuti anzi ndabatikana anita nezvei murume wako help madiaries help ari kudurban kupi kwacho call ye separately sisimeli chataura naye we listen we don't judge macomments evanayi hakuna munhu ari kutombofira akakupisa but isusu tikuti usauraye munhu nokuti ukauraya munhu ukafunga vana vako kuti anzi vanondora kwama dzavo unouraya sho enda kujeri asi kana washingirira kuramba uchitoda kuuraya ukauraya ko asi sipo dzedu inozotorako tinongoya nadzo hatihore kuya nadzo because ndiwako ticha kustopa iwe oramba uchida kunouraya munhu nepoison tinongozoya hedu nesipo tichiona kuti haufa tikutsvagira tina loya wemahara chinorodza upenyu hamusi kunyatsotinzwisisa nekuti vanhu ava vari kutitorera maadvantage akawandisa I know saka vakadzidzawo vakadzidza vakanyatsoona kuti tikaita vanhu 5 vanefungwa sedzambo vanomboita zviri right hazvirambidzi kutaura chokwadi chinhu chakanaka sha ini ropa rangu rakamira so wochiza wega zvaunoda naye hachina chinotorwadza kurarama nekenza chinotorarama nemabhiki chero ukaenda pamasanction akumbonzi munhu ane chirwere hazvina kuipa asi zvokuti unoda kuzoita mumwe sesitupeti wobva wanyarara uchibetsedzera kuzungaira ini ndoda kurayira dhimoni rekuzungaira nepoison ndoda kurirayira dhimoni ende ndichamuifira manje poison pamwe tekwari ikoko kuti aizaitobvira vatombondipa uya waenda tsvaga wemakosho anombomonyewa matumbu kana achimbobvira kolaka vaineti utori neviolence chaiyo utori nevaina aiwa kuuraya haurai zvakukona kuda kuisa iri inonzi chiiwe makosho guys kune chiiwe makosho yaroka nditauri ndibonza chatoti ndifone ndendakateerera maleve enyu muchiita kutozongoona kuti aiwa otherwise ukatombofona mukataura rerukiro nokuti besides zvokuti ndadafona pamwe dandatongozviita ndinyerere aiwa wagona watizivisa isi watogona zvawatoita zvokutouya kwatichiyatsokutaura nyaya iyi wagona watoita zvawatouya zvizvi tisichatokuraambidza kuti hakuna munhu waunoisira poison tisichatokuraambidza zviri nani kurovesa munhu kola zviri vana hona kola rega ndikupe tipiripo manje mina ndikupe tipiripo isi dzekuti uraye munhu kola ka ivo wari wakangwara hona kufusa iwe usaite don't put your hands dead don't make your hands dead uri kuzwa kana kuti usaita kuti uve neropa maoko mako kana wainya kugodza usauraye andika toda kutira kwavhita jeri anditi kana zvaramba zvichibuda zvakadaro andika iwewo unotsvaga zvimapara zvako zvonorova munhu zvokuvhuna gumbo ngaachafambi asari mupenyu ende usaite zvidzokebheki kwauri then square usauraye asi anenge ari mupenyu aripo usauraye how about that zviri sei torege kuuraya ichiteni zvokuti arohwe zororo ufemewo zvakanaka sisimera dokunyeperai handisi kuzomusiya achifema kana asina kutaura chokwadi asi ari umwe munhu anotorotswa kana ngaandiudze chokwadi kuti ashanda akakanganisa zvakamira soso zvino anokuudza sei hasi kuziva kakuti right now wabata maresults ziva sisimeri anoziva hakuna munhu asingazivi izvo mutorimi makadzika munotopa zvandakatsika pakati ndoreva kuti anozoziva sei kuti wakuziva because iwewo wati haana chaari kuziva iye pano parake ari kuzviziva asi ari sunga ndina handisi kuzviziva aiwa guys zvinonarovese munhu pane kuti auraye zvitori nani guys zvinani titomuudza kuti munhu ngaarohwe pane kuti auraye isi kunoda auraye ndokwatiri kuramba because ane vana plus jeri handisi nyore guys ane ujeri ngaarovese munhu aguriwe gumbo munhu zvino nani munhu agurwe gumbo guys ina hana kundiuraya ngaturwe makumbo iwe waona kana wamutyora makumbo zvakafanana nekuti wauraya notashashadepi echita basa rei asina makumbo tyora munhu makumbo usauraye tyora munhu makumbo usauraye chisimeri iye akatondiuraya ndichifema unozviziva urawa uchifema kunotorwadza kudarika kufa uchitofukira ini ndinangoti zviite pisi zvigoita nhoroondo isi ndo zvatiri kuzama kukuonesa kuti wonaka kufa chamwarika ndida kukubvunza iwe unowichei unozati kuti ondipa poison ndikafa izvozvi kuri nani pane kuti ndigare pauche ndiri useless because the pain
pain yangu unengotoipedza easy ukandiuraya handiwana waipedza easy. Imagine kugara pauche ndambokura kudai so handika hauchafambi apa uri murume hauchina mukadzi hauchina chi wakugugwa makumbo aya aiwa murovesa munhu makumbo zviri nani kurovesa munhu zvisino usauraye ndo the biggest yaunenge waita punishment yaunenge waita usauraye gogodza zvimani ngagogodzwe zvimatai ngandambukwe mabvi zvinhu hangu zvisinei zvinoti zvikunditirerutireimbi chana zvokuti ndichidropa tinoda kuti ureruke batwa nehope ureruka but handizobvisi zviri mumwoyo noukasika aiwa aisha inini nemafanzi chingona mataiwo kuti zuva ramangwana kana swe ramangwana ndinofamba ndinosangana zvakanaka asi mukaona ndati zi muchandoona chitrenda vheri ende ndichatrenda saka hanazi as much as mungati bhedhebhesana tudikana munhu aiti zvitori nani zvandiri kutotaura izvi pane kuuraya kana munhu ari kutopika kudai sekuda kuurayika zvitori nani tinomuchinja kuti rovesa munhu kutorovesa munhu kuri nani guys hana kana jere re10 years raanoenda ani mukona nemapara pane kuti auraye munhu guys pane papa kuti uye kushata njere ngatishandisei njere guys ngatishandisei njere aiwa kana munhu ngangogugwa ngangodambugwa ngangogogodzewa makumbo kuuraya akuiti asi kugogodza makumbo kunoita kana inde kutokubatsira mushakaro achanogogodza makumbo ndikasvonda kubatsira kusauraye ngatishandisei apa guys pfungwa dzangu dzasitombofunga kuti ndiinde ndokubatsira ndanomudzingisa basa ndanoripota kubasa kwake zvinoita futi izvozvo basa anoba ya zvinoita manje izvozvo yes ndo good one iyoyo good revenge ngadzigwe basa yekuuraya ndo yachakuvhara aiwa chiwazve wemunin'ina chiwazve akadzingwa basa rikaita rombeka wampedza usauraye usaita kuti don't taint your hands red with the blood no une masecrets ekubasa iwe take all the secrets akwangwa edebhen achifamba nenzira pako wapedza you move on with your life simple iwe unonomwawo mapirisi vanhu wakaenda kurarama neshamwari zvakanaka but iye achingombeya ndobheku simple wapedza vasipotsi une masecrets zvakaoma mningini unotaura hako neammunition wakatobata ammunition kola zvekuuraya hazviiti wakatobata juici unozomake kubasa munhu ngadzingwe iko zvino wave live so exactly yes namatairo zvakanaka ndogona kusamuuraya haundomudzingisa basa good yes ndofanira tichida ipapo munhu ngadzingwe basa aiwa usauraye kuuraya charamba ise madharis asi kubasa aiwa tinotokusapoti ndodzoka kumashure sisimere ndomudzingisa basa inini utachiona wacho hunobviswa nepamiri pangu shamwari utachiona is not the end of the world my sister kune madhokta tera unzwe sha rega ndikudze munin'ina kune madoctors akatoti ari paline of duty akaita accidentally akanobata netsono yakabva kunotora ropa repatient akaita chirwere but aripo nanhasi anongosevha varwere kune vana vakazvarwa nechirwere iko tinoti vakadzi vakuru vakaroorwa vari mamereji avo ndatikola wambotaura wega panokati ndingatovhunduka andika kuti ndikenza because kenza unotobvunza dotati saka nai doctor masitiri pastage ani vakati stage 4 3 uzati zvavharana handiona vakati stage 1 wotonzi chemotherapy wogona kuibhita handiti HIV sha izvo zvikada kuvhurira kuti vanhu vauye vataure zveHIV unoshamisika vakawanda unoda kuti ndikupe maexamples evanhu vanotobuda kunzoku kuva notori HIV vaunoziva kana kuSouth Africa mumatv macelebrities mahombe ari HIV positive uone kuti vangani they are living their lives to the best of their ability freely hakusi kufa HIV hakusi kufa haichaurayi mapirisi mahara unongonopuwa handiona saka haungafuurayi munhu kuti akujeresha nechinhu chokuti unotorarama dzimwe 50 years dzako dzaugara nadzo no kudzingwa basa kudorina kana kugogodza makumbo kuri nani kugogodza zvitsitsino kana kutodzingisa munhu basa izvozvo ndo zvinotoita kuraya idzeno ndinotokubatsira zvakanaka kunoripota iwewe mangwana inda kulab andika unotesta
handiti kana watesta kulebhu chakuchaiko watika akabuda chizi positive udzoke back wandiudza kuti tochinyatsokugara pasi tochinyatsokuronga kuti kubasa kusvika neapproach ipi totangira ipapo handitika ndokubatsira don't worry asi zvokuuraya it's a no bvisa pfungwa dzekuuraya bvisa pfungwa dzepoison bvisa pfungwa chero dzimwe pfungwa play it smart play it smart play it smart usatombonetseka kana buya here to help you singe kubasa iyi aiwa une proof kayo evidence basa ropera ungofamba zvake mumstreet odzokera kuzimbabwe anokwangwa achiri machibagari kokumusha uko anoshandei alright iripoti ya alright sharp alright sure atorerukirwa guys munhu atorerukirwa guys ibhomirai nyaya dzokuti sesemeni bad advice dzikazodai zvikazodai tiri palife panapa guys inini I've got my own way of approaching zvinhu zvakafanana neizvizvi hanimaona ndinotori neyangu approach iri different guys the reason ndinenge ndichitoziva pandotosvika nyaya idzi ndinodzita everyday kuseri kudzimwe dzitouyi pasocial media apa dzakawanda everyday ndosangana nazvo kuseri kwanouya nenyaya idzi dzakawanda kudai but ndinotoziva kuti kana akabvera angobvisa pfungwa dzekuuraya first dzikangobuda matikamaniza kudzibvisa ka achifunga kuti iye kugogodzisa makumbo erinanika it's easier kumuburisa mune kubvisa makumbo ekugogodza munhu makumbo handimaona ukaona munhu ari kuda kuuraya munhu ari very much committed kuti please muchanzwa ukaona wamanija kumubvisa ipapo kuti kurasa pfungwa idzodzo muzati kumwe kuiwalk off abva pana pakutoseka akutoti aiwa ndogona kumudzingisa basa tikati iyoyo ndo inotoita hatite zvekudzingisa munhu basa so that she feels okay she feels better anga achinyora mucomment section uyu achinyora ndoda kufunda ndakazarigwa namuona macomment ndakazarigwa mucomment section ndakazarigwa mucomment section animaona mukamupa nhamba akafona atorerukirwa she's now better munhu anozviita panguva yekutsamwa yaye animaona munhu anogona kutozviita zvechokwadi zvokutoisa poison ozozviregret after kuti ndaitei munhu atofa saka ndiro basa redu animaona rekuti isusu tinotokudhaivhetesa ikoko handiona we divert from ikoko ndokutodhaivheta ikoko tokuisa kumwe tozokudhaivheta futi ikoko handika tichitaura newe kusvikira wasiya pfungwa idzi akangozati HIV is not the end of the world anorarama but panguva yekuti vanenge achidaisongo kuti siya iwe hazviiti guys hazviiti saka tongomuzati ngatigogodzise munhu makumbo munhu ngaagogodzwe makumbo munhu ngaagogodzwe makumbo chete zvikuru kuda akaovaiti mwoyo anofila zviri beta afila zviri beta mangwana toti haigogodza makumbo shaaiti sha atozvitatombomanaja hayi gogodzo yetaura yaiite sha ngatichogewe strategy tichitenda takadaro kusvikira siya pfungwa idzodzo haichiedza handimaona kusvikira tasiya pfungwa idzodzo saka pamwe pachona guys look at the situation yamuri kudhila nayo kuti yakamira sei before tasa situation yakamira sei go with the flow handika go with the flow hanzi simeneda kuti chii chakazoita kuti atesteke chitu aiwa hanzi aingofamba musitandi kusouth africa anongotesta here pese pese ndobva ngoona vazvitende kai ndobva ngopinda chitindura vanotesta muzvitende vaya vangongozara vari vanotesta vakambotesta vega pekutanga saka pamba kuona vaya vanotesta vezvitende kai ndobva nopinda imomo handimaona saka regai aende kulab mangwana tione approach situation zvine ungwaro asi zvongoti bvu just because ininewe right now we are sane tine sane minds umwe anenge atori nepfungwa dzake dzitori sane panguva iyoyo zvokuti makambona panoda kuuraya kuzviuraya munhu mapurisa akauya anodi anokunyengerera mapurisa aiwa kani don't jump tell us your name what do you like vachitaura newe vachibvisa pfungwa dzako mbijana mbijana vachitaura newe vachitokuenda tena kusvikira pfungwa dzako dzangachida kutoda kuzvidonedza paka sisike kwakutokonzera nemibvunzo vari kubvunza kusvikira wasiya kujamba utozopuruka wega panguva wakwira paida kujamba ndo zvakafanana nemasituations wayo handimaona maapproach them the way anenge auya nayo yoyo handimazviona right saka aripo here mwanda kufona guys I hope anda kulab chamucheka mangwana I hope she go kulab I hope anda kulab anda kulab ndiko tichataura naye zvakuti chamucheka mangwana makuseni totaura naye futi
right ndaida kuti chii chakazoitika kuti atese izvo ndakupindura ipapapa right kana pasina mwada kufona guys tiregai tinde zvangu mangwana kumabasa tiregai tinde mangwana kumabasa tozotaura naye mangwana handitika pano hapana munhu ane pfungwa kuita pfungwa dzekuuraya munhu guys kana pfungwa dzekuzviuraya handika kana uri mucomment section une pfungwa dzekuzviuraya aiwa uya utaure nesu uya kusei titaure handitika usazviuraye 1 2 usauraye zvikuru sei kumijolo kuri kunyiswa vanhu kumijolo zvokuti unogona kufunga zvokuti zimunhu riya rakavata rienda wakaritarisa kudai sobva wati iri ndogona ngoriuraya kai ngoritsikirira nepilo iri ndogona ngoritsikirira nepilo rifei unotopinda nedzimwe pfungwa dzinenge dzisiridzo but musazvifunga dzakadaro if you feel like wasvika pakupushwa handika instead yekuti ufe wakatakura zvinhu zvakawanda come and share uya ushare nevamwe handika unotobva wakuseka unotobva wanzwa zviri nani uya pana patokusekesa handika unobva utonzwa zviri nani warerukirwa then totaura newe zvakanaka and then wosiya nokuti people are going through a lot vanhu vakatakura kurema zvechokwadi people are going through a lot bvunza ini ndotaura nevanhu every day unofanirwa nevanhu 7 8 9 achiridza mhere zvekutochema kudaro mwachi zvotoita zvinhu zvakaoma mumari mwezuro ndakafunga nemwe mukadzi akabata tambo yakaitwa chiraundi so achida kuzviuraya akabata tambo chaiko chaiko mai mwana fesi yakachinja fesi yemunhu inochinja mai mwana unozoona kuti uyu munhu chero arikutoti chero zvaita panguva inoi chero zvaitika panguva inoi ndozvitoripo nenyaya dzemujoleti anomaona nenyaya dzemujoleti kuti ndazvinani kufa mozotaura mozotimi moita witness yangu simene mozotaura kuti ndakuze zvakati ndikati handite witness zvinhu zvakadaro ngatitaure zvimwe ngatichinje nyaya ngatitaure zvimwe munhu achida kuzviuraya nenyaya dzemujolo kumujolo kuri kunyiswa kuguys handimoona so instead of kuti munyarare find someone else to talk to handika kwete mafriends because zvinozosara futi zveubva wabatikana saka kana munhu ausingazivi ngoti ndinoda kumbotaurawo newe nyaya yangu handikuzivi but I just want to share with you my story share your story handitika alright guys morara bo tobetana nemusoi Thursday guys love you so much I hope hapana munhu aitwa offended handiti I hope hakuna munhu kana aripo wata offended knowingly or unknowingly guys please forgive us tenge chingodadaiwo tichingotambawo tichingodaro hatidi kuoffendana handitika so guys move neusiku hwakanaka tobatsana zvakare God bless you guys.